kana tichidzidzisa tinenge tichingotaurawo nekutaura kwatiri kuita ikoko, asi pane zvakanyorwa, ndopana mavhesi, ndopane zvinokubatsirai. Saka mopota muchipindawo pane zvakanyorwa izvozvo, tinoverenga muchiona kuti zvinoita sei. Tiasuma kuti muri vanhu vekereke, muri vanhu vanozivawo something, makamboverenga bhaibheri. Ina actually assume kuti munhu wose akambouya wandinenge ndichitaurira kwaari akatomboverenga bhaibheri rose akapedza. Unondiomera kuti ungazviti uri mukristu usati wapedza kuverenga bhaibheri rose. Wararama 50 years, wararama 30 years, wararama 20 years asati wapedza kuverenga bhaibheri rose. Kungoverenga a chapter a day. Saka tiregererewo kana tisikapinde zvakadzama mumavhesi, tingotaura generally. Hatisi kudzidzisa sekunge tiri kudzidzisa pamasabata kwete, kungowo kudzidzisa kunge vanhu vari mukirasi between Monday and Friday, Sunday and Friday. Saka mutiregerere baba, zvisimbisei neshoko raMwari. Kana nekungonongedzera direction, tingonongedzera direction kuti uko kana uda unosvika paunoda unosvika, enda wakananga ikoko. Satani akapindura Jehovha akati, ganda rinotsibwa neganda, zvose zvaanazvo munhu ungazviisira upenyu hwake. Asi tambanudzai ruoko rwenyu zvino murove mapfupa ake, nyama yake, ipapo uchakushovorai pachena. Kanzi Satani ari kuparidza akati, haiwa, zvinhu zvese izvi zvepfuma izvi hazvina kana nebasa rese. Mari yakaraswa uchawanawo imwe. Wakadonhedza mari nhasi, mangwana ungangonhongawo imwe. Wakadonhedza mari nhasi, mangwana ungangoshanda wakawana imwe mari. Saka zvinhu zvepfuma hazvina basa. Ukazwa kuti wewe Satani ndiwe wakanditi ndirove Jobho, ndakaparadza chose chaanga nacho muupenyu. Ndangomusiyira mudzimai wake chete nepaari kugara ipapa. Ndakaparadza zvipfuwo zvake, ndakaparadza vana vake, ndakaparadza nyangwe nezita rake chairo ndakariparadza. Ndakakupa kuti uparadzika, saka ndini ndakariparadza. Kanzi asi Jobho akaramba akatendeka kwandiri. Hapana rimwe zuva rakati nhasi handisi kuzonamata Mwari nekuti aparadza nzombe dzangu, kana kuti aparadza makwai angu, kana kuti auraya mwanakomana wangu wekutanga, kana kuti mhuri yangu yose, kana kuti andisiya ndisina hama panyika. Jobho haana kudaro. Akatonyanya kurumbidza Mwari kuti ndini munopa zvose izvi. Ndakauya panyika ndisina chinhu, ndisina kana kupfeka kana hanzu, ndingazive kuti ndiri kuenda kupi. Kanzi zvino imi makapa tora zvakare. Ndakaita somunhu unonzwirwa urombo navanazvo, akandipa. Kanzi vakatambanudza ruoko rwavo kuti vabatsire. Asi dzimwe nguva munhu unobatsira haangangoramba achibatsira mazuva ose. Pamwe paanonetawo akati aiwa ndonzora ruoko rwangu. Kana adzora ruoko rwake uchamutuka here kuti sei usina kundibatsira? Akambobatsira. Kuona kuparidza kwaSatani. Kanzi zvinhu zvamamutorera hazvina basa. Reza titi tidai. Kutaura isusu kune hondo yekuUkraine. Hondo ichiri kurwiwa pakati pavanhu verudzi rumwe chete. Nyaya dzavo dzekuti wakamwa wakawanda kupfuura mumwe ndiupi. Ngatinei nazvo hatingapindire pakati pavo izvozvo. Ndezvemumba izvo. Ona. Asi chimwe chinhu chabuda ipapo chazoti afekta isusu ndechekuti nzara yabva yapika. Mwari ndipo paari kurova achiisa madenga. Mwari ari kurova
achikonzera madrought, kanaya vaparadza. Zvinoizwa nekuZimbabwe vanga vakarima zvakanaiwa zvakaorera munyika. Kutina kunaiwa uku, kutina kunaya kunana Matabeleland nekunana Masvingo kuna chakabuda zvakaita. Saka toenda zvakare totambanudza maoko edu tobva tati aiwa akomanaka, ndimi makapuwa guru, ndimi munongogara muchipuhwa naMwari mazuva ose. Kunana Ukraine nekuRussia kuchititengesereiwo kazvinhu amunazvo. Zvinhu zve hazvingabudi nenyaya yehondo. Makona patichatuka Ukraine here, patichatuka here Russia, novatukirei zvavo zviri kwavari kuda kuzvitengesa musatengesa, zvekuti pane hondo hazvina basa. Unzwisa zvandinoedza kutaura ka kuti haungatuke munhu anopaka kana afunga kuti gore rino handisi kukupa iwewe, haasi kungokupa chinhu. Ndobva akatenda izvozvo, akati komana, ndingatonyanyotenda makore ose amaindipa kuti gore rino randisina chinhu ndatoona kuti dai ndandisina Mwari, zvokwadi ndingadai ndakaparara, ndakanga ndisingararame. Imi neZimbabwe, imi mashona, imi kunyanya kwakutora zvimiti kwakubairira munzeve, kuvhara nzeve kuti Jehovha tawirwa nemadambudziko, takutambanudzira maoko edu kun'anga, takutsvaga uroyi, tinoromba muchinoita sei, muchiita zvose zvinonyangadza zvamunongogara muchiita zvamakadzidziswa namadziteteguru enyu. Makunonotora netsika dzekunana Marawi dzemaBrandari, ngatore zvinhu zvakaora zvinoitwa namamwe Marudzi. Pamambowana pesa aita nehuroyi kuti Mwari aingonaisa mvura yake, zuva richingobuda panguva yakafanira, muchingoita hoguru zvenyu muchidya muchifara, asi makamukanganwa. Munotaura kuti vakuru vedu ndo vakaipa, vanokonzera nzara munyika, tsvagai Mwari panguva dzose, ziva kuti nyika ndeyaMwari, upenyu chaihwo nemweya waunofemayo ndewaMwari. Batsira, kanzi Mwari anobatsira unozvibatsira, kwete Mwari ndiye anopa, Mwari ndiye anopa. Haikona kuzvikudza kuti isimba rangu raita kuti ndiwane zvinhu, kuti simba iroro watopuhwa futi mweya wokurarama kuti ukwanise kutsvaga zvinhu izvozvo watopuhwa futi. Kuti nyangwe une simba rinokwanisa kushaya basa, nyangwe une chido, une shungu dzinokwanisa kushaya basa. Ugotenderera vatendera manga mune shungu dzekushanda, enda kuSouth Africa makashanda makandopfimbika mari yenyu pasi pevhu, ikauya yakatorwa namarombe aingouya vachipaza zvavo vachipinda chitora chipinda, mafriji enyu, mibhedha yenyu, hanzu dzenyu, zvamanga makatenga zviya zvakatorwa zvikaendwa nazvo, zvakashaya basa. Chibage chadyiwa nezvipfukuto, kuti hupfu hwapinda zvipfukuto, angozodya nezvipfukuto zvacho. Mungatuke Mwari kuti takabva panhamo yeZANU-PF, nhamo yakanga ichikonzerwa navaMugabe, takanga tine nzara takatizira kuSouth Africa, takanga tine nhamo munyika yakanga ichitongwa navaMunangagwa, takatiza kuSouth Africa. Mwari uri kutiroverei zvakare isusu. Aiwa tichanamata Mwari isu. Andorohwa ikoko kwatanga taenda, umwe wedu wapiswa, umwe wedu waurawa,
kana Mwari asingatide zve ngatini ende kunoromba nokuita zveuroyi. Ari kunzi Jobho akawedzera kunamata, kanzi akagara muguruva akazvikwesha, achikwesha mhezedzi yake ari muguruva. Kunge zvakadaro wakazviramba, akati zvinhu zvose ndezvaMwari. Kana wakandida nekuti ndanga ndidriver Bentley, kana wakandida kuti ndanga ndiri mu MK, kana wakandida nekuti ndanga ndiri muHumvee, zvinoshaya basa, zvinoshaya basa nekuti Mwari unokwanisa kutora zvinhu zvakadaro, hazvina basa. Hazvisi zvinhu zvekudira munhu kunzi munhu anopfeka sutu yakanaka kuti kana kuti munhu anogeza, hazvisi zvekudira munhu izvozvo izvo. Hazvina kana nebasa rese zvose izvozvo. Nongokudai nekuti ndozvamuri, nokutadza kwenyu kwamunoita ikoko timboneta kuti haiwa Zimbabwe kaora, hazvina zvazvinotibatsira kuti timire pamberi tipanzira vana, the waste of time. Timbodaro izvo ngoramba tichipa rudo rwedu kuti titore mari kubva kwamuri, hatisi kuda mari dzedu, kana mabhenki accounts edu hamutomboaziva. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete, hazvina kuti muri varoyi vakaita sei. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete, hazvina basa kuti muri masatanists. Kanzwa nekuroyiwa nemi, kanzwa nekushandiswa nemi. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete rwokuti timadzoka kuna Mwari.